matinongo vazivisa then tichirwa pasi tichienda. Nyaya ndinaye pana pamukoma KB chiziviso nezviri kuitika mukati menzvimbo inoshevedzerwa kuti Delport road yeDelport kuEpworth. Mushure mechiitiko chakaitika musi weMonday pakatsikwa amai nemwana wavo nemotokari. Wangu mapurisa vakazosvika but vakasara kuenda nevanhu vanga vatofa. Vachitaura kuti iwo nzvimbo iyoyo wangu motokari dzinofamba. Asi vanhu pachavo muri yeZimbabwe panoonekwa chiti ndakakwanisa kutaura nemango madriver vanoti nzvimbo iyi kana uchinge wasvika itofamba necaution. Nokuti vanhu vari munzira iyi avabude murodi vakawanda vacho. Taakutaura pane vanhu varipo vapenyu vari kurarama izvozvo tisingazive kuti ava chii chakaitika but pane vasara. One, vanhu vemabhasikoro road yeEpworth vanoita makwikwi nemotokari. Hey, avabude murodi. Mota padzinopesana rodi inofanira kuita diki chikonzero mota ihombe bhasikoro ukangoisiyira nemotokari padiki diki unogona kudonda kunyange usina kutumwa. Ndizvozvo nokuti chinhu chidiki avabudi murodi. Pabva pataurwa zvakare nzvimbo inoshevedzwa kuti pacorner store vanhu vari pacorner store vanotoridzirwa huta kana vasina kuridzirwa huta avabude. Unotogona uchiwa vanotuka munhu ari motokari munhu here asi ari kufamba netsoka. Munhu waari kutaura izvozvo ndiye munhu ane motokari. Asi zvinhu zviviri izvi zvikagumana pane chimwe chinokuvara. ichokwadi. Wai tisingakoshese upenyu hwedu? Nzvimbo dzatiri kutaura ndo nzvimbo dzatakwanisa kutaura but Zimbabwe yese pane munhu pese remekedza upenyu hwako. Motokari haifani kukuguma ichifamba. Yes, vemotikari ngavakoshese vanhu vari kufamba netsoka, vanhu vari kufamba nemabhasikoro. Ivo vemabhasikoro ngavakoshese vanhu vari kufamba netsoka, vanhu vari kufamba nemotikari. Zvimwe chetezvo nevanhu vari kufamba netsoka ngavatevedzere mitemo yepamugwagwa kuitira kuti tiite sei tikoshese upenyu. Tine urombo nezvakaitika. Tiri kunzwa kuti baba Isabel pakaitika tsaona amai ava vaizvifambirwa zvavo vachibva vazorohwa kana motikari yanga ita head on nemwe motikari. Zvakaoma chokwadi. Sudzurai baba Isabel. Chokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba paka Harare Westlea. Ichi mukoma KB nezuro makamboti ati mekuyambira vanhu pane nyaya dzinouya mumameseji mumafoni. Mawina tractor, mawina stand, muri kunzi mawina ticket rekuenda kunyika yekwakati nemunhu wausingazivi asi zvinongoya pafoni. 10 euro shiwiri bhinifo wakachiwemba kimenikiyasha. Pane munhu akasenda message kune vamwe mai kana kuti kune imwe mburi iri mukati menzvimbo yeWestlea. Westlea. Okay. Svikanzi mawina stand makorokotoi mawina stand. Svikanzi andina kwandaka apply stand. Svikanzi iwazve zvinoita kanzuro ndezvekuti izvo inongotora mazita evanhu ichivaisa pamawaiting list. Saka ndo malaki nezvimwe zvinoitika. Saka pari kudiwa mari inota yo 780 US. Mawina stand. Yakakura seiko stand? Apo andira kutsoka mabesha bezi kuti yakakura sei. Right. Svikanzi uyai mutown tisangane pane imwe mari inodiwa. Svikanzi nguva yekuya mutown handina chouyai mimi. Good. Ndobva varunga madhambiro kuchiti mudhambiro kuti mutauri kwa madhende ndokubva wangana vanhu pasina nguva kwedikidiki mukoma KP munhu angatopindira apa Westlea vakomana vanga vatoronga vatoungana jimono. Tiudze imimi muri vekambani ipi munowinisa vanhu vasina kuuya kukambani yenyu, vasina kupinda mucompetition kungomuka vakawina. Right. Isusu zvatinoita nditori nebakambani yandinosevenza ndo pandakatora mazita ndobva ndamatanga kudai. Saka munenge muda kuzoita sei? Kambani yacho ndeipi yanga isingabude. So pandakazobva panzvimbo iyi ndakabva panzvimbo iyi vanhu vasati vaenda kumapurisa vanenge vakamirira kutaura kuno kuti takamirira kuti tinzwe kuti pavakazoenda kumapurisa chii chakabuda. Akakwanisa here kutaura nzvimbo yataura kuti kambani yandinoshandira uyezve vanhu vangandi vamwe vakarova mari. Nekuti nyaya dzinoitika kakawanda. Baba Isabel, fungai kuti munhu uyu akafonerwa achinzi wawina stand. Dai akangoita kabapuro kuti chokwadi ndawina stand. Regai ndinosangana nemunhu uyu. 780 US dollars. Hey!
Hey, itsvage nyaya iyo munzwi kuti yasvika papi. Munhu uye zvakaendeswa kumapurisa akazobudisa mashoko ekuti kudini. Tine mashoko panapa ari kubva kuvasawira vedu ve3 Smart Earth Moving Company. 3 Smart Earth Moving Company iri kuti kudini ko. 3 Smart Earth Moving Company iri kuti iyo. Isu ve3 Smart Earth Moving Company inokuzivisai kuti huyai mugadzire upenyu nekudzidza michina mihombe inoti excavator, front end loader, hoho pamwe chete netipa. Promotion yatinayo ku3 Smart Earth Moving Company iri kufadza vadzidzi vedu. Mabasa ndisu tinokutsvakirai muno muZimbabwe pamwe chete nekunze kwenyika. 3 Smart Earth Moving Company haisarudze kuti uri musikana, mukomana, murume kana kuti mukadzi. Munodiwa mese kuzvidzidzo izvi makasununguka. Chekudya nepekugara munozviwana pachena kubva ku3 Smart Earth Moving Company. Zvakadaro zvizere batai vamudefi panhamba dzenhare dzinoti 0774 533 384 0774 533 384 0774 533 384 0774 533 384 kana pa 0715 209 286 0715 209 286 0715 209 286 0715 209 286 ndo pamunobata 3 Smart Earth Moving Company. Regai katimbonzwa muri yeZimbabwe kuti vanoti kudiniko neicho chekuhwina kwanga kwaita munhu weku Westlea. Nubu ngadzibatwe anoiwanepi mari yokuhwinisa vanhu vasingazivi masende. Tikavate vanhu vakawanda vakangwara seavo matsotsi anopera. Mutsa musikana wangu Grace Gubuje nevana namai vangu Maideni nevagari vekubangure kubhuya vose vakuru vekanzuru yeku Epworth tinzwa kuti hapana here zvavanokwanisika kuita pakonaswepa kuitira kuti vanhu vapiwe nzvimbo dzekutengesera dzakanaka, motikari dziwanewo pekufamba, nokuti mukadaka kuita nharo nesimbidzi chokwadi mota inofanira kubuda murodhi kuenda kune vanhu vari kutengesa. Kwete kuti vanhu ndivo vanopinda munzira inenge ichifamba motikari vachitengesa imomo. Hazvi